tasvika panguva yekudzidza shoko raMwari, Bible, the Bible and the Bible alone. Saka vese vane shungu dzekuda kudzidza nekuda kunzwa, gadzirirai kunyora mavhesi, nekuti hatinyimi mavhesi, tinopa pachena. Vane zvinotora mazwi, gadzirirai kutora mazwi, munotenderwa zvakare kuswedera pedo mutore mazwi. Vane ma prayer request, box redu riri pakona, munonyora prayer request yenyu, amunyore zita renyu, amuisi phone number, amuisi house number, kungonyora prayer request yako, ukanda mubox, tinonamatira zvichemo zvavanhu. Kwete kuti mamiracles, asi kuti tina Mwari anopindura munamato. Ungadaro une mubvunzo panyaya dzatichadzidza, kana kuti dzimwewo nyaya dzaungadaro wakasangana nadzo mukati meshoko raMwari muBible, unonyora zvakare mubvunzo wako, haunyore zita rako, hauisi phone number yako, kubvunza mubvunzo wako sezvauri. Kana waubvunza nhasi, unouya mangwana wozoteerera pachipindurwa mubvunzo. Kana uchingori mubvunzo wezvemuBible, bvunza wakasungunuka, mhinduro iripo kubva mukati meBible. Mwari atiitire zvakanaka, atikomborere chose. Regai zvakare tinamate tigopinda pachidzo chedu chamadekwana anhasi. Ngatinamatei zvakare. Baba vedu vazere nenyasha, mufaro wedu kuwana Mwari akaita semi. Mwari ane rudo uye ane hanya, nokuti matotichengeta uye matigadzirira nguva yekuti tikunzwe muchitaura. Maita yenyu zvinoti apamberi penyu, chitaurai zvamunoda. Takuvhura Bible, hakuna munhu unogona kuridudzira chero akadzidza zvakadii, chero akangwara zvakadii. Zvoda mweya wenyu mutsvene, ndo watiri kukumbira nekuti ndo wakarinyora, kuti iwo utidudzirire chirevo chamadekwana anhasi, tibve takunzwai. Simudzirwai, ndidzisirwe; zikanwai, ndisazikanwe. Neniwo nechirevo ichochi Mwari ndiponeswewo nacho. Munamato wedu wokutenda mukuzvinipisa kuzita rinoera raye Jesu Kristu werechigare kusingaperi. Amen. Alright, manheru anhasi tine chidzidzo chinoti icho ziva muvengi, yazi isita, know the enemy. Ziva muvengi. Tichatarisa pfungwa inobva pabhuku razvakazarugwa chitsauko 12 kubva pavhesi number 7 kusvika pavhesi number 12. Tichajamba vhesi 11 tichazoitaura pakupendera kwedu kwechidzidzo chedu, but iyo zvotoverenga vhesi 7, 8, 9, 10, 12, then tojamba vhesi 11. Regaitizwe zvakazarugwa chapter 12 verse number 7. Verse number 7. Zvino kurwa kwakavapo kudenga, Mikaeri navatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa navatumwa vayo, vakasakunda, nenzvimbo yavo haina kuwanikwa kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Dhiabhorosi naSatani, munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika, navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Ndikanzwa inzwi guru kudenga richiti, zvino ruponeso rwasvika nesimba noushe hwaMwari wedu noumambo hwaKristu wake, nokuti mupomeri wehama dzedu vakakandirwa pasi, vakavapomera pamberi paMwari wedu masikati nousiku. Verse 12. Saka farai kudenga nemi munogarako, mune nhamo imi nyika negungwa, nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo, nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Amen. Mwari varopafadze kuverengwa kweshoko ravo. Tiri kuverenga pfungwa inoisa pachena kwakabvira kurwa kana kwakabvira hondo. Zvikanzi zvinokurwa kwakavapo kudenga. Shato ikarwa ichibetserana navatumwa vayo, ikarwa na Michael. Zvikanzi asi shato haina kukunda. Zvikanzi yakabva yakandwa pasi panyika. Kwai ndikanzwa izwi richibva kudenga richiti, saka ruponeso rwasvika. Amen.
ruponesi rwasvika rwaishe wedu. Zvikanzi asi inzwai imi nyika mune nhamo, nemi vagere panyika mune nhamo, asi farai kudenga. Amen. Na ukabata mashoko aya unobva waona kuti panofanira kunge munhu achicherechedza muvengi wake, nekuti ukasaziva muvengi unogona kutoenda kudivi romuvengi iwe uchifunga kuti uri right. Tiri kuona hondo ichitanga kudenga. Hapana munhu anga aripo, asi tiri kuona ari Lucifer nevatumwa vake. Toona zvakare Michael achibetsera nawo nedenga rose, kureva kuti hatisi kunzwa munhu apa, hatimuhwi munhu. Tinonzwa hondo iyi yapera, muvengi akundwa, akakandwa panyika, tikangonzwa yava yambiro kuti kudii hokoyo nyika. Amen. Nokuti muvengi aita sei, akandirwa panyika ipapo, akatsamwa kwazvo. Saka nyika mune nhamo, nevagere panyika mune nhamo, asi farai kudenga. Saka tikataisa pfungwa iyi, regai ndibate mashoko anofanira kutiperekedza pachidzo chedu. Kuziva muvengi kunobetsera kuinda kusaidi risiri muvengi. Bozi ukasaziva muvengi unogona kutomujoina pahondo yake. Zvaakadaro akandwa panyika, hatihwi kuchinzi akasungwa panyika. Takawa uchinzi yambiro ndekuti chenjera nyika, kurati naye anotoda kutorwa futi panyika ipapa. Tichamuona zvaachakonzeresa. Saka mukurarama kwatinoita, muvengi akatsamwa, zvaakadzingwa anotonyatsonzwisa kuti kudenga kwandakadzingwa kwakaita sei, kwakanaka sei. Saka zvaakadzingwa, munhu akadzingwa panzvimbo yaanga achida, akaona umwe munhu achida kuinda ipapo, anotsvaka nenzira dzose kukonesa munhu kuinda ikoko. Sekuti kudii, anga mudzimai maybe arambwa kana kuti abva pamurume nenzira isina kunaka, ari iye ane mhosva, oenda. Kana akanga achitenderera panharaunda, akaona umwe mudzimai achida kufambira pamba paakabva pakadzingwa apa, anomukwevera pedo, otsvaka mashoko ekuti asabvera akaina pedo nomusha uyu. Unonzwa zvingangonzi somuenzaniso, ndakabvapo, unofunga kuti ndakanga ndisina kugarapo, hapagariki. Ndakabvapo, murume wacho haaiti. Unogara ari kuedza kudzivirira iwe, achizoti ukaramba uchifambirapo unogona kuzopesa ogarapo ukazodya zvandakarasikirwa nazvo. Saka anototanga kutopomera kuitira kuti iwe usotwe ubvire kure. Saka taona imwe pfungwa yataugwa yekuti muvengi ari kupomera, mupomeri wehama dzedu wakandirwa panyika. Amen. Kunoti sezvaakadzingwa kudenga, achiziva manakiro okudenga, anotsvaka kupomera vanhu kuti vasainde kudenga kwacho. Saka unofanira kuziva muvengi. Rimwe vara randafarira rataugwa panapa, hanzi akatsamwa. Hakuna munhu anobviswa pazvinhu zvaanga achidya agofara nazvo, anototsamwa bedzi. Saka mai ava tovaona somuenzaniso, vari uko kwavari kugara vachiedza kuona kuvharidzira, vakatotsamwa kuti havari kuona umwe munhu achainda pamba ipapa. Panyaya dzekutsamwa ndakafarira, kana ndichidzidza chidzidzo ichi, ndinofarira mai guru vangu, ndo pavanhu vakatsamwa. Ndaiona vanhu vaviri muupenyu, kuna mai nini, munina wamai aitsamwa, kwozoita mai guru mudzimai wabhuti vekwa mai nini vaitsamwa. Asi mai nini vaitsamwawo vanga vasingafanani namai guru. Regai ndingotaura dhirama racho randaiona, kana zvatangana baba munini namai nini, zvatangana baba munini vaizopesa vakundwa vachitiza, mai nini nesimba ravanga vanaro vainunga vhinga vopotsera ava vonzvenga nekona yemba nefosi yekuedza kuti munhu akatsamwa, vhinga rinonamatira pamadziro. Uda kuti uone impact yacho yefosi yacho. Kungoti kana usati wamboposhera uzwisisi, bvunzai takaposhera, kana rikanamatira riri kukudza kuti fosi yanga yakawanda.
rikamwara rikarokudza rifosi yanga ishoma. Saka ndaiti aivhingairanga rabata mudhara panga pakaipa azongopona nekona. Asi zvakadaro kuna maiguru vaitsama kudarika mainini. Zvaitanganawo futi namukoma amene kuti kuma 1 here kana kuti kuma 12 handizivi, asi waiwa mheremhere yacho kuma 3 yanyanyotsviriridza manje am. Zvino imi makoni wako vata nokusa vatikwana vava vane mheremhere moti regai ndinodziva. Ndaibva ndamuka ndoti regai ndinodziva kuti ko zvamboita sei ko nhai mukoma zvaita sei. Ndomira pakati mukoma nokunirespecta vaibva vadzvenga votonohwanda havachadzoki pamba. Zvino maiguru vaisati nyaya yapera because mukoma anzvenga. Idzodzo time idzodzo kana kuma 3 kana kuma 4 vaibva vakwira mudara kwakasviba kudaro votanga mheremhere yekutuka munhu wavasingavoni naye vachitukirira naye. Ivo noti zvavanga vati kuma 3 ndofunga kuma 5 zvinenge zvapera. Pakunongochena vanotanga kundotsvaira yadhi. Ipapo pavari kutuka murume matombo ari payadhi ari munhamo achinungwa achiposhegwa achinungwa kutsamwa kwavakaita kuma 1 hakusati kwapera. Kochena zvino havo vanotora mugomo vachienda kurwizi kuna Ngondoma ndokwataichera mvura kuna Ngondoma river. Kana ukaita munyama wokusana navo murodhi varabata mugomo wavo vachienda kumvura vakatsamwa kuma 111 kwavakatsamwa iko ukasana navo iwe kuseni kuda kuma 6 oti mamuka sei vanobva vati newe ungati wakatanga hondo yacho newe oti ndofunga vakaregere bavo makajaidzwa imi. Ukangodaro kuti makajaidzwa yabva yatotanga kuita hondo itsva. Vanobva vatsindikira mugomo wavo vobva vokwira pamusoro pemugomo vachidzanadzana vachikutukirira. Ndakati munakutsamwa unozoti kutsamwa kwamaiguru kwakasvikira munzeve dzasabhuku. Masabhuku havawanzi kutora matare edzimba dzavamwe vanhu, asi vakatidaidza semhuri zvikanzi isu tiri masabhuku tinotonga vanhu nokugadzirisa nyaya kuti vanhu vatore zvakanaka, asi uyu tinokukumbirawo semhuri indai munomudzorera kwamakamutora. Iwe kuti mheremhere yacho yanga isingaiti kutsamwa kwakasvika munzeve dzasabhuku. Ndakutaura nyaya yekuti ichokwadi kusvikirawo mhuri yagara pasi vakadzokera kwavo kwagutu. Handina kamutuka kwagutu imi, handida kuti hama yenyu, asi vakadzokera kwavo kwagutu. But inzwa nyaya iyi, kutsamwa kwamaiguru kuri nani pane kwa Satani. Satani akatsamwa chose, ane hasha chose. Saka ukasamuziva anokushandisa. Ukasamuziva, alright. Saka tiri kudipa manheru ano ziva muvengi wako. Tanzwa pfungwa yekuti anopomera achiondonga achikanganisa. Ukaenda pabhuku raJobhu chitsauko 1 chapter 1 yaJobhu taombona zvimwe zvaanopomera nokukonzeresa zvinokanganisa magariro avanhu. Nanhasi achigona futi kukonzeresa zvingakanganisa magariro edu. Tichafamba nenyaya yacho. Job chapter 1 verse number 6 Zvino rimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachitomira pamberi paJehovha, Satani akasvikawo pakati pavo. Jehovha akati kuna Satani, wabvepiko? Satani akapindura Jehovha akati, ndabva pakupota-pota nenyika napakufamba-famba pairi. Jehovha akati kuna Satani, wacherekedza muranda wangu Jobho here? Nokuti hakuna munhu wakafanana naye panyika, munhu wakakwana, wakarurama, unotya Mwari, achidzenga zvakaipa. Amen. Famba imeri muBible. Hapo Satani akapindura Jehovha akati, Jobho unotya Mwari pasina here? Hamuna kumupoteredza here norumhanda mativosi yake nese zvaanazvo namativi ose. Amen. Gerai pasi muchazoverenga. Tiri kuona zvimwe zvakutoitika panyaya yekupomera kwomuvengi. Kwai rimwe zuva vana vaMwari vakamira pamberi paMwari vachipa mareports. Satani akaonekwa amirapo. Zvikaiwa bvepi iwe Satani? Munoziva kuti Jesu asati auya, asati ava pamuchinjikwa, Satani anga ane access yokuina yekudzoka mufunge weimei. Inyaya yakaoma iyi tikanoibata kana takunobata Thursday last week. Satani anga ane mukana wekuinda kudenga achidzoka kugara uda Mwari, kuona dzimba dzakasiya. Nhai vedu vedu zvikaina Satani ndabva panyika kupota-pota pairi kuroti ndachitendera kanyika ndeyangu. Zvakatora adhi matitle deeds akafunga kuti nyika ndeyake. Zvikaenda bva panyika kupota-pota zvikanzi naMwari
dai anga ari Jobho ari pano, iwewe haungamiriri nyika iwe. Zvika Jobho ndiye wandoziva kuti ariko murume akakwana, akarurama, anotya Mwari, achinzvenga zvakaipa. Zvika haiwa kana matanga nyaya Jobho matanga imwe nyaya. Iye Jobho kuti kudii kwake, zvika Jobho anambokwana, dai anga akakwana, hani makatomuvharidzira bvisai ruzhowa tuone. Anokurapai. Jobho hazvizivi zviri kuitika, but patanga imwe nyaya pane kupomera. Akutopomerwa Jobho ototanga imwe nhamo yaasina kumboona. Verse number 9. Verse number 9. Yeah. Ipapo Satani akapindura Jehovha akati, Yeah. Jobho unotya Mwari pasina here? Unotya Mwari pasina here? Unoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvekuti kawata nai vakomana. Hamuna achikwanzi. Iwe uri kunamata Mwari bhozi. Dai pasina zvimari haunamati Mwari iwe. Iwe unamata Mwari bhozi urombo kangoita mara anopomera Satani, anototsvaka zvekupomera bedzi. Iwe unamata Mwari bhozi vanhu vanga vari kuteerera, dai vanga vari usinganamati iwe. Anotsvaka mashoko ekuisa kuti iwe usotiwe. Verse number 13. Verse number 13. Yeah. Verse 13. Yeah. Zvino rimwe zuva vanakomana vake navanasikana vake vakati vachidya nokunwa waini paimba yomukuru wavo, Yeah. nhume ikasvika kuna Jobho ikati, mombe dzakanga dzirima nembongoro dzichera kurutivi rwadzo. Vasabhiya vakadziwira nokudzitora, navafudziwo vakavauraya neminondo inopinza. Ini ndoga ndapukunyuka ndauya kuzokuudzai. Amen.Gai pasi mchazina pa chapter 2. Zvikanzizvo patotanga rimwe drama Jobho rasingazivi. Kwai vana vachitotamba vari pamutambo wavo, zvika ripoti yabva yasvika zvikanzi inzwa kwanga kuchirimiwa. Handinorangarira kuti mukati menhoroondo Jobho akanga ari murume mukuru. Jobho akanga ari murume wavamwe varume panzvimbo. Handisi kuti makambozviona kuti murume angaite majokwe 500. Mombe dzingasungwa 500, kana kuti ngati matrekta mazuva 500 achirimira vana 10 zvingabuda. Kuroti anga ari munhu aitorimira location. Angane location ukaenda pa chapter 29 ya Job. Kwai Job achibuda location mamai aibuda nemajaya oti kwaziwa Job. Job angari munhu mukuru chose. Saka ndinoti mubate mumwe zvinozoitika pana Job iye hazvizivi. Mombe dzototogoko dzimwe dzichimurawa. Kana ukatarisa zoita as if masapiens akatumaya akanga atotumwa naSatani. Pozi drama Satani anga uyembude but akashandisa vanhu kuti anyatso akamplisha zviitike zvanoda. Saka masapiens kana ukafamba nedrama iyi pakuitika drama isinganzwisiki vana vakufa, ndiye Satani akapisa vana vaJobho vakatsvira mumba achiitira kuti Jobho ashayewe kuponeseka mawere. Saka uchoti maproblems aive naJobho akanga achifanira kuti Satani ati Jobho atsvuke Mwari. Ziva muvengi, ukaziva muvengi hauiti problem. Chapter 21 inonopera ukaverenga verse 20 na 21. Kwai Jobho anonzwa zvese izvo, okumura hembe dzake, opfeka masaga, ozora madota, oti Mwari wakapa, Mwari atora, zita raJehovha ngarikudzwe. Amen. Handisi kudai wanga uri iwewe. Handida kuti mumboona drama iyi papa chapter 1. Jobho akanga ane majokwe emombe 500, makwai 500, makamera 700, mambongoro makadzi 300. Kureva kuti kana tingazvinzanise paupfumi hwanhasi nevana vake 10, hatiti majogwe 500, matrekta 500. Toti isu makwai, bozi kamutagwa pamusoro pemakwai inyaya yekuveura makwai aitengeswa makusha achiita mari. Saka small enterprise, saka takuti zvimashop zvaipinza mari. Saka angane zvimashop zvake 500. Toti 700 makamera anga ari matransporters ekuisa zvinhu kumarenje kunyika dziri kure. Saka toti isu makamera aya tikamaisa pazvinhu zvotransporta magonyeti angari 700 magonyeti ekutora zvinhu achiisa kunyika dzimwe dziri kure. Then patagwa mambongoro makadzi, unotera nyaya zvara here, mambongoro makadzi tiri kuti isu zvimapikup
ndio zvaitakura kubva kumasmall shop zvichidhirivhara mumarokesheni. Sanga asiri munhu mudoko ndomva zvati ngwanda over a day. Iwo unonetseka kwafa chihuku chimwe chete chebroiler, wotoramba Mwari kuti hai ni Mwari angavana matini kana izvo chihuku changu ndaifunga ndopane profit idzo dzatengani dzose 25. Hanononi yacho haitombobudi pana Job anga ari murume mukuru, but inzwa conclusion yaJob kwaye anoti Jehovha akapa, Jehovha atora, Jehovha ngakudye. Amen. Iwe tira pfungwa iyi, kana Job akanga akafuma zvakadai but achiti Jehovha ngakudye, akaziva muvengi. Ziva muvengi, chero angasingazivi drama but akaziva muvengi. Iwe ziva muvengi. Amen. Chapter 2 muna waMwari verse 1 kusvika paverse 3 tinangobata pfungwa iyi. Tiri kutaura kuti ziva muvengi wako. Ukasaziva muvengi unomujoina unoenda kudivi rake. Yeah? Verse 1. Verse 1. Zvino rimwe zuva vanakomana vaMwari vakati vachindomira pamberi paJehovha. Yeah? Satani akasvikawo pakati pavo. Akamira pamberi paJehovha. Jehovha akati kuna Satani, yeah, wabvepiko? Iwewe? Satani akapindura Jehovha akati, yeah, ndabva pakupota-pota nenyika, yeah, ndapakufamba-famba pairi. Yeah. Jehovha akati kuna Satani, wacherekedza muranda wangu Jobho here? Yeah. Nokuti hakuna munhu wakafanana naye panyika. Yeah. Munhu wakakwana, yeah, wakarurama, yeah, unotya Mwari, achibveka zvakaipa. Yeah. Nazvino unorambira pakururama kwake. Yeah. Kunyange iwe wakandikurudzira kuti ndiparadze. Yeah, astamaka. Amen. Tupa makluzi epfungwe kuti ziva muvengi. Pfuma yaparara, vana vaparara. Hazvina kuramba zvakadaro. Chapter 2 inouya patinoona Job zvakare achisangana neproblem yenyama yake. Amen. Muchaverenga oga chapter iyi. Anozobva ipapo apiwa mvumo akanorova, zvinonzizvo akarova Job namaronda kubva kumusoro kusvika kutsoka. In fact, kukati maronda kutaura mutauro wakareruka. Kunonziko aita semamota, dzaita semhoni. Zvino kana iri generation yedu mhoni dzozikamwe, bhozi dzabva nepidzo nzara dzakareba so. Vanokora vari kudraft, akaite mhoni nedraft. Vanokora vachingosunda zvimwe zvitanda so pamashopu, akaite mhoni. Mhoni dzaibva nokutema, nokutimba, nokudhiga, ndopanobva mhoni nokutswa. Zvino mamota aJobho aita semhoni dziri kudhuka ugwa. Saka mhoni inogwadza. Haisi chinhu chekujaira kuti kwai mungangoitushura mhoni. Saka Jobho akadaro, akaziva kuti kuna Mwari kudenga. Amen. Maproblem haana kujoina muvengi, akazoti chero zvakadaro nokuti pazasi panozoti mudzimai akasvika pakuzoti dai baba kamurwariro kahoti nyanye mama iwe henyu kungotuka Mwari zvipere. Ndofunga anga watoona kuti uchirikadzi uri naye bhozi Jobho ogara pashe achigara mumadota, bhozi ainda mumadota achiitira nhudzi dzisamunetsa. Kanzi ako zvinozi murume ndichagova nemurume papi pete atofa hake. Ukaona wogwara zvokuti mai voti dai wafa, wagwara shamari, wagwara. Pane vanogwara vachimboiti hanya, asi kuona mai vofuratira votogeza vachimbobuda kumashopu uchisiwa wachigwara, wagwara. Nemwenzi yaJobho anoti nhai mai musataure semwe madzimai mapenzi. Amen. Kuti ngagamuchire zvakanaka zvoga pamberi paMwari here. Uyu murume unotyisa, haasi kupombera Mwari. Ndoda kuti uzive muvengi, pane vanhu vakawanda vaita maproblems ekuti kana akaita nhamo yake anopombera Mwari. Ziva muvengi. Jobho akaziva munhu wokuti hai uyu hazi Mwari, bhozi Mwari haangamboiti izvozvo, but aripo munhu akuita izvozvo ndisingazivi. Alright. Tinoti tiprove kuti ukasaziva muvengi wekuti basi nekupombera sezvataona pano Satani achipombera. John chapter 9. Ziva muvengi. John chapter 9 verse 1 to 3. John chapter 9. Ukasaziva muvengi unoita problem yekupombera nokuenda kudivi romuvengi, asi muvengi ngazikamwe. John chapter 9 verse 1 to 3. Yeah, Bible. Wakati achipfuura akaona munhu wakanga ari bofu, yeah, kubva pakuberekwa kwake. Yeah. Vadzidzi vake vakamubvunza vachiti, yeah, Rabhi,
ndianiko wakatadza uyu kana vabereki vake zvaakaberekwa riri bofu? Jesu akapindura akati, uyu haana kutadza kunyange vabereki vake, asi izvi zvakaitwa kuti mabasa aMwari aoneswe maari. Amen. Thank you very much. Uri kuona here unozoti vanhu vane kamuitiro kavo usafungondioka. Chero madisciples aitoona problem iyoyo, vakaona bofu kwai akazvagwa munhu yari bofu kwai ndobva Jesu abvunza vadzidzi vabvunza Jesu kanzi nhai Rabhi, ndiani akatadza uyu bofu kana vabereki? Jesu akati aiwa, imi makono kuziva muvengi, hakuna munhu akatadza, vabereki havana kutadza, bofu harina kuita sei, harina kutadza, but izvi zvakaitwa kuti simba raMwari rioneswe maari. Amen. Teererai pfungwa iyi. Munoziva kuti pane vanhu vakawanda vanoti kana vakaona munhu akaremara votoisa conclusion, votogara dare ravo votopedza. Muchiona akadai so kuremara, vabereki vacho vaibata mishonga stereki, vairoya zvimwe ndezvemushonga yemashopu, zvimwe ndezvekurima, vatanga kutotaura nyaya pamusoro pemunhu akaremara. Maka amazuva nepi? Handida kuti varoya vako variko, handida kuti madivizi ako ida, handida kuti vanhu vanoita zvemushonga kumabhizinesi variko, but iwe kana usina, saka uri n'anga here? Wakazviziva sei? Uri muprofita here? Unofembera? Waziva sei kuti kuremara kwomunhu uyu kubatwa mishonga? Anoona kuti watojoina muvengi, woziva kuti kuziva muvengi, but ndafanana naJesu panapa ari kuisa payo zvikanzi inzwai, uyu haana kumbotadza uyu kana vabereki vake vada kutadza. Neimwe nzira Jesu ari kuti iye mabasa aya ndeyo muvengi. Amen. Because kana tikaona munhu akaremara, usually tinomudzikisira, tomutarira pasi, totofunga kutoti haana Mwari, and anotosemiwa munhu iye zvekuti haagoni kugarika pedo naye. Ndosaka maiona Jesu achiprova kuti Mwari haaziye anokonzeresa izvozvo. Daita achifamba naMatthew chapter 12 pakaita gakava zvikanzi izvo, iwe Jesu mweya waunobvisa nawo madhimoni, mweya waBherizabhabhu mukuru wamadhimoni. Jesu akati zviri right, kana ndichitobvisa nemweya waBherizabhabhu kureva kuti madhimoni ari kuzvirwisa, saka kana imba ichizvirwisa haimiri. Vaitopomera chifungwa kuti Jesu simba ranaro ndire mweya weshina, kureva kuti vaijoina muvengi, because mashoko avaishandisa hazi avo ndo muvengi. Amen. Saka ukasachenjera mukurarama kwako, ukasaziva muvengi, unotomujoina kabisira, ukataura mashoko asiri iwo, iwe bvunza Mwari, zvimwe zvausingazivi nyarara. Usanyanya komenda. Amen. Woza uzuti zvafamba sei panhoroondo yemunhu iyeye, hautozvizivi. Saka nemwenza toti kuti pari kupuruviwa kuti haiwa hapana akatadza. Mamuchiziva here kuti urwere hwese nourema hwose seri kwacho kuna Satani? Chipuruvere chapter 12 yaMateo 12 yaMateo 12 verse 22 Matthew 12 verse 22 tinakupuruva pfungwa kuti kuremara kuzhinji kwose neupofu zvese seri kwacho kune mweya weshina, Satani. Verse 22. Zvino vakaisa kwaari munhu waiva nomweya wakaipa, raiva bofu nembeveve, akamuporesa naizvozvo. Mbeveve yakataura ndokuonavo. Chiri chirungu chinoti aive the devil spirit mavari, kunoti mweya wacho wakaita kuti munhu aite chimbeveve, aite chibofu. Makateererei? Kunoti munhu uyu asiye, but seri kwacho iye achitozvagwa zvanga zvimadhimoni zvakanga zvakatogara zvichigadzira kuremadza munhu. Ndambozvinozwa dei imombona munhu atova chirema motoshaudza zvakafamba sei, but inzwai drama yacho seri kwacho imwe yacho inoti kudii, chapter 13 ibhuku raLuke 13 verse 11 na verse 16. Tinosiya mavhesi pakati, tinoprova imwe pfungwa tiri kuti isusu iwe usanyanyo komenda zvinhu zvausingazivi. Chausingazivi ndechekuti tine Satani ari mhando yaMwari anokonzeresa. Saka iwe ziva muvengi kuti ndiye akonzeresa zvinhu izvi, haikona kupomera Mwari. Usapomera Mwari, usapomera vanhu vasingazivi. Mhosva chapter 13 ibhuku raLuke verse number 11 verse 11 na verse 16. Zvinotarira kwaivapo
mukadzi waiva nomweya wourwere makore ane 10 ya 18 akamunyana asingatongogoni kusimuka. Verse 16 ya zvino mukadzi uyu mwanasikana waAbhurahama akanga akasungwa naSatani. Haleluya, wakanga akasungwa na Satani makore ane 10 18 years. Mukadzi akaunyana makumbo akapetana makumbo for 18 years asingagoni kufamba. Vanhu vachimuona kuti kudava vabereki vaita zvemishonga saka ndomva aunzwa kutemberi. Mukuru wetemberi akati panana verse 14 mazuva aripo 6 okubata basa mamakadii kuti muye. Jesu akati haizve maita sei kunai mukuru wekereke uyu kauyu hana mosa was anga akasungwa for 18 years. Zvino maimutarira maiti kudii for 18 years. Haizafanira kusunungurwa here nhasi nomusi weSabata. Ya ziva muvengi wako ukaziva muvengi hauna problem. Saka muchakuti mukati meupenyu tine zvinowira vanhu zvatisingagoni kutsanangura. Kana usina maexplanations panyaya yenyaya yacho haikona kukomenda. Nyarara bozi uchareva nhema, uchataura zvisingaiti, uchajoina muvengi, uchajoina Satani. Basa rake iye kana aita akakonzeresa anoti vanhu vagoti Mwari akaipa, chimwari yeye ya vanhu havakaipa musadzidzana navo vanoroya. Saka kuti vanhu vakaipa, Mwari akaipa, saka iwe ndiwo uri right. Uchaenda kudivi romuvengi. Amen. Ukasaziva muvengi unogona kumujoina. Tiri kuti isusu muupenyu hwanhasi ziva muvengi. Munozoti zvino tine maproblems ari kunyeramba achikura mukati meupenyu hwavanhu. Zvikuru sei takatarisa mafactors matatu. Number 1, problem yeurombo iri kuramba ichikwirira. Chero ukafunga, chero ukadii, bhuku ronzi last day events rotiro, vafumi kana toenda pamazopesa vacharamba vachingofuma, varombo vachingoita varombo. Zvedivo fact yeurombo iri kuramba ichidzikira, graph yacho iri kuramba ichikwirira. Chimwe chiri kuramba chichinetsa mukati meupenyu hwavanhu imarriage. Muchato uri kunetsa. Kana imba yenyu ine rugare, tendai Mwari. Michato mizhinji yakatsemuka, imwe yacho yakatodambuka. Muvengi haasi kumira. Saka ukasaziva ndakavakidzana umwe muvakidzana wangu kumushawa kugogo, vaingoramba vachirova ndisa ndaroora ndichiona vadziva kusvika ndazoroora. Tapedza gore ndobva azouya ainzi Chuma zvikati baba mudiki pane chinhu 1 chandafarira. Maindidziva muchingondidziva musati mawana zvino makaroora gore rapera. Ndandichitarisa kuti ndichazomboya ndokudzivai pati gore rapera kana kumbokudzivai secret iri papi. Ndikati Nkoma Chuma pane zvinhu 2. Number 1, zvinhu zvinoda kuisa kuna Mwari. Amen. Ukasaisa kuna Mwari ndobva ndamuverengera mapisarema 127 verse ndeya 1. Kana munhu achivaka imba akavaka Jehovha asipo wavaka pasina, kana achirinda guta akarinda Jehovha asipo arinda pasina. Ndikati ina hapana zvimwe kana chimwe chamungati ndinacho ini kana asingotiona mata tichimuka tichivata tiri kumbochita nomunamato zvikayapamba ndokutenda imanikunda. One day pandakavadziva ndofunga havana kuzogwa futi. Vaigwira chinhu chiri very simple chinogona kunge vamwe vachitochigwira paupenyu hwavo. Vaigwira muriwo wakanga watsva mupoto. He wapisa muriwo uripi ndanchiwacha uri fende mukadzi wacho aizviwavo wapisa here. Ndasvika ndikati nei chiko mukoma mukadzi apisa muriwo. Zvikanzi muriwo haugoni kutsva handongotsva yatanga kudarika ndikati right garai pasi maiguru kwenderai uko mukoma indai. Ndinoda kubvunza mubvunzo uri simple. Chatsva muriwo uri mugadheni here kana kuti uri mupoto?
kai uri bodu ngati saka instead yekuti munotema ugarden yakuti madi kumanya kunotema mukabika zvino time yamuri kurovana shara kuti iri kutoramba chiwanda simba richipera muchaubika nguwai dai kwatsva garden taiti zvino hailosi zvino garden ichipo ingai muteme muriwo zviri simple ende zvimwe zvacho hazvidi kufunga zvoda kungoti zvaitika ukafunga unorova munhu sure garden ndakuti naiwa Bainzi mai sisire, nai mai sisire, gati yato iraina. Nai baba sisire, gati yato aina. Saka mai dai chatango tema muri utabika kare. Ishara ngoti urai bana, unoza kuti demon warika kana baku gwamchi glass na matiro ne shara ni utama. Kiri kuchi pana kuna jero pana mara kuna kugwira chinu chiri very simple. Hauna kusungura bata ndira kusei. Ndasina kuona haona ana maso batani rehembe kwakuna dzimwe hembe redzokupfeka zvomama mara batani wani mukaona na batani wa muvengi anogona kushandisa ipanhu zvisina nematuresi kukwira batani rehembe idzo hembe dzakazara modrobe kauti hauna kuona zvona ko dzimwe dzakaainoedzwa upfeki here Ziva muvengi, amen. Ukasaziva muvengi unoshatsva nomuvengi, makateerera naMwari. Oza pane vanhu tichikura pane zvaitwa zvakanga zvakadzidzwa nevamwe zvaitiwo kada kuti elder vagware avo togona kuita vanhu 3 toti kuseni umwe anosangana naelder kuti elder kupera so asimogware kani elder kuti akana ndigwarire kuma 12 topla tumasangana na elder mapera asimabva kuruvu chiku inamwe chicheneza kumbo asimagware elder akana kuma 6 pavanongosangana nemunhu kuma 6 vati elder hai makutova munogwara vatonovata iva vazoti marangana maronga mutavate ende achibva ipakushonta utouna kuti andogwara ini zvauri ngwara vari pasina mushire ndogwara otopinda machira satani numu unokuplanai kuti imereji yakanaka iyi inoyevedzai but regai tiise kadomwe kekuti varovane vagwe chaiko ukasaziva muvengi munorovana muchato ukavava vamuchato pane zvinhu zvogwisana satani zvinokwana kuita 5 muzvinyore pasi. Number 1 anogwisa munhu pamarriage yake. Number 2 anogwisa munhu pafamily. Akukonwa pamuchato anokuvinga pahama dzako. Akakukonwa pahama anokuvinga pavana. Kusateerera kwavana kuti murege kuvata hope muchinetsana he vakatodza iwe he zvikadi munetsane pamusoro pevana. Kana kukonwa ipapo anokutsvagira nyaya yeSabbath. Akakukonwa cheguma ubudu nekuchoti mari yacho haikwani ende haichokwani. Saka satani numu ukasamuziva ukasaziva muvengi unoona mutondo pamarriage anokurova akasakukwanisa kuti zvimwe zvose unokunyima vana mugonetsera muchinamata sitere kuti vana dai vaita vana vagoshayikwa kusvika vachembera vana musina vana akavata vana makavapola Jehovha hazvina problem right anoti imbi muchato wenyu musanzwanane. Umwe anongobika majovojovo chete iwe kana wanga uri munyanzvi yekubika anongobika majovojovo every meal naivakomana kuti uti chete hai mukadzi aite kati anongowacha achisiya mavara achingowacha achisiya mavara iwe kana wanga uri tsanana kuti chigona kuti nekwachibekoko yatanga hondombava yayoyoyoyoyoyo mugwebesi akazoti hai mukadzi anogona kuva smart. Baba vacho vanopinda nemadhaka mumba makakoropewa nemadhaka avati nai baba bvisai bhuti ndobvisa bhuti mumba mangu mwe nobvisa bhuti ndingobvisa bhuti andibvisi bhuti yatanga nyaya kana zvakona izvo zvemadhaka anopinda pamubhedhe ndopanonopinda nemadhaka acho pamubhedhe nai baba mashete andewai andini akamatenga hauna sebaba baba ndoaita chapa kupesa mai vakaita smart baba ichapa kuti muchato uvare
akazoti haipapapa Mose munongoti haya sweet hazvina problem all right hatitsvake hama ndodzouya maedzi dzorege dziri samuhwa dzichivava so kwaina vatete kwaina vatete kwaina budi zvevedzenjotoziva namashoko ana vatete nanamai kuti imi muchato wenyu ukone. Amen. Akazoti hai mazvigona zvahama izvo kuvana ndokune basa. Haya ndambozviona izvozvo unozvara munye unovava sedhirofia. Reports after report nai vedwe kuchikoro nai vedwe kumombe maiwe achingopa buroti maiwe kakasaita report mumba mako kanenge kachingoba ndokasingadzokina machenji kanoreva nhema pamari kuti ukabure. Amen. Asi nangozvati hawe muvengi mwana wangu akaita problem aita problem sikana ngashanda ndobva aita problem ndobva ndati kwaari hausiwe uri kugwisiwa mwanangu ini ndindatogwisiwa ufunge kuti zita rangu risoriwe kuti mwana waMakwavarara akamitisiwa ugoona kuparidza kwavanoita naivedu nokureda kwavanoita vamwe vanhu saka iwe mwana kugara pasi udzikana ini ndindanyadzisiwa. Amen. Akazonyora tsamba ndigere naye kai baba ndakutendai makandigamuchira hamuna kundidzinga pamba hamuna kundirova makaita izvi so ndinamatirei ndikapona mwana uyu ndichamumwisa 8 months ndamumwisa 8 months ndoda kukurumurirai baba momuchengete ndodzokera kune rimwe basa hangu kuninyorera tsamba. Zvino dai ndakanga ndaita sababa vaya ndakati ibva pano tsamba yenyogwere asi Mwari ngaavonge regai munamato wakanamata achikumbira patsamba ndokumbirawo baba ndakaita zvinonyadzisa ndinamatirei ndigowana mukomana jaya ndigochata. Ndikati aiwa ndatora tsamba ndazoverenga ndikati maiverenga isvika yanyoregwa imi ndikati hai regai tigodana mwana ndakunamata newe mwanangu waita hako kuti Mwari akubatsire. Ndobva tanamata akazopona mwana wake akarumura pa 8 months akaenda ake kunoshanda akaita 4 years achishanda ndikaona auya neumwe mukomana kai baba ndauya nemukomana ndakundiroora ndikati iwe chibuda panze iwe kumwana wangu nditore ngati naiwe wakambowana zvikanzi handina uri jaya kai asinogwara fungwa uri kuda kuwana uyu imvana akakuudza kuti ane mwana zvakandiudza ndikati unopenga iwe handigamuchiri nyaya yako chinda unodaidza baba vako mukoma wako nehanzva dzako mbiri muye pano ndizotaura nadzo iya ndichataura newewe shuwa vakauya ndikati mwana wenyuyu haana kukwanawo anoda mwana wangu ane mwana wake akakuudza zvayakatudza imuda muroora kana zvakaitomuda inyaya iyi hachisiri yangu yava yaMwari. Amen. Zvimwe zvezvinhu zvinoiswa naSatani zvinoti mugwe mawaere zvinouya kuvana kuti murovane pamba kuti hei wemai hauna kurayira mwana hei wababa zvikada yakakudza hondo asi ukangoziva muvengi wako smart munopapfuura smart akachata nejaya rake iye ari mwana wake handa kundozvigona muvengi anda kungozika makateerere ukona nyaya itika isa nyaya yacho kuti uyu hausiiwewe kwamuna kuverenga here Jesu achifamba achitaura naPita navadzii kuti ndakunofa kuJerusaremu zvikaenda kunofa nguva yangu yakwana zvikazizvo Pita akati iye Jesu hamufaniri kuenda kunofa imi musafa imi hazviti isu tingatofa tofa nemi kwai Jesu akacheuka ndofarira desire of ages kwai Jesu akacheuka akati ibva pano Satani. Amen. Haana kuti ibva pano Pita materere munyori anoti iye Satani anga ari pakati paPita naJesu akaita sekuti Pita ndiye ari kutaura materere saka ukasaziva muvengi unoti tsoma dai Jesu anga ari munhu akaita seni
aiti kwana iwe Peter iwe ruvugu lokuziva iwe pa varongoka ngauripewe plan of salvation uiziva iwe paita nyaya asi Jesu angoti baba lo Satani amen iwe ukasaziva muvengi unogona munhu asiri iye zvinoti nevanhu vari kushandiswa nomuvengi anonzi venga anovakidzana wako ndiye anokuroya ndiye iye munhu anodaro iye haakupi munyu haakupi sepa omubvisa kumuvakidzani anofanira kuti kana warwara ndiye anofanira kukuona kana wafigwa ndiye anotsvaka huni asi paradzana nomuvakidzani wako muvengi ari kuuya achishandisa vanhu vamwene ndo vanoroya vakangochembera mai chete votoroya iye achiri mutsva haasi kuti achachembera wagoro yavo vamwene vako vanoroya havadi vazukuru ukangoisa vazukuru vanoziva nguva yose vachichengeta iwe mwana uchirerwa uchikura dai vaida kudlandi vadai vakadla iwewe uchaona kuti ruvengo gwacho kwakabva gwati kure vamwene nomurora unotoshabu zvovamba sei ivo vose vari varora uyu murora mukuru uyu murora mudiki asi dakaracho vamwene vakada kuti nago anonyima vanda mari yomwana zvaroora handianofana kutama plans akevo nemusha wake unoda shuga unoda kuona mari yazvidi mari uchitevera waiteverera murume wako woteverera kudiwa mwana wako Satani ziva muvengi maifanongogara munoziva kuti ndenyaya wani ndakafarira pane umwe munhu wandakabetsera akanga ari kumaplazu muvakidzani ari kusvika imbwa dzoda kumuruma ukai haati tisvikewo sei rega arumwe ndikati mai musadara muzvikadzi harega arumwe ndikati muvakidzani ari kusvika ndikati rega nyaya nyaya azoenda muvakidzani ndokudati pane chinhu wani chandaona pamuri chamusati makura kandi hamuna kuverenga here zvakazarwa kuti seri kwejerusarema kune mbwa navaroi mukati ndo mune vanhu sai muchaenda kudenga nembwa here mbwa dziye dziri seri kao isu hatifani kunetsekerana zvinhu zvitokotoko izvi inzwai imbwa kukoshesa kudarika muvakidzani kana mafa imi anomanya nehuni haisi mbwa yenyu kana mafa imi anofona kuhama haisi mbwa yenyu kana mogwara anokutakura nemota haisi mbwa yenyu iyo tonovata uku ndo yamuri kuti regarumwe baba mune mandibatsira ndikati kune vanhu neproblem yekuti baba anokoshesa zvinhu zvitokotoko kukoshesa zvitokotoko unokoshesa ndiro kudarika mushandi wako iwe mwari ngatibatsirirei wakauyaitireya ponzo angaidura kudenga akuiti mapleti kunoenda vanhu vhesi yakatibatsira ini iri pana Genesis chapter 13 Abraham ari kuti kuna Loti Loti isitiri hama hatifani kunetsekera namafuro chuza iwe in that direction inini ndichachuza because isu tiri hama inzwai vana vamwari ukasaziva muvengi munonetsana mukaparadzana imi muri vanhu ndakudenga zvinoenda kudenga zvinhu here kuti vanhu kuchaenda vanhu amen saka paita ishu pamba zivai muvengi kuti kaari mashoko chaiwo aya hazi akwai ndaSatani amen pane vari kushanda handichina kuona pfungwa iverengei chapter 4:16 ipura zvirevo pura mayawo 4:16 pane vanhu vanogagwa naSatani vonoshandiswa iwe ukasaziva kuti hoyo Satani pano unotojoina Satani wacho ukatoenda kudivi rake 4:16 nokuti havavati kana vasingaiti zvakashata vanotorerwa hope dzavo kana vasingagumbusi vamwe ukasaziva Satani kune vanhu anototi hatombuvati asina kuita zvakashata kwaikati asina kuita zvakashata anotorerwa hope dzake hope dzinoti regari kupenso muenzaniso kuti zvinofamba sei toti wabva kwawabva mai vava vatozvivatira havo iwe ndiwo wanonoka problem haizi yamai ndeyako zvawanonoka iwe wosvika wawana vatomuka vaivoti komuka kuita voisi vavochivatirei ko zvinodairega kuvatawo imi netaimi inovo here vaifana kundimirira ndachizwa kuti mouya nguva mai voti zino wopasadza nokurumidza
nhasi kwakati baby wopasadza woenda wonoti futi machira kuvata iyo ti lachinonoka bhoza hatovati hope asina kugumbusa vanhu ona mai vavata futi muka notire kondandicarega kona muka pakaipa omuka mada ndidiko uite nyaya neni vakomana dzichamuka nyaya pakada iso here tanga imi tanga iwe ini ndinokuita nyaya ndodziwanepi wangu onenyeyo chova mori makavavavavalavonyanawe varenyaye vaivoti zero machira patu ndazvingangondiwani zvio kana munhu ane rugare kahandinoki kuvata wopedza otouya ipapo otanga zvemagwiriri muka urikuitira musito magwiriri kwai kana asina kugumbutsa vamwe havati unotorega wopedzani iwe zivapo ukangoona pakadaro zoti uyu muvengi uyu muvengi chai manhero ano mwari ngatibatsire tisanetsane pazvinhu zvoupenyu hwanhasi zvinopfuura amen ngatitarire zvinhu zviri nani zvinouya dai ndandine nguva taverenga bhuku ravakorosi handitarise kumusoro zvinhu zviri nani pana hapasina chero chiri nani mwari atibatsire ukasaziva muvengi munoita daka mukagwa mukanetsana but muvengi oita achikutarisa akatarisa drama regai zvirovana zvokana marovana ndimunorapisana ndimuchatoka mari marovana yese kana hambokubhadhariri kana piridzo 1 hana kana mota yanokukwidza chapter 12 tipedze chapter 12 yazvaka verse number 11 ya ivo vakamukunda neropa regwayana amen uye neshoko rokupupura kwavo havana kuda upenyu hwavo kusvikira paro amen munoziva kuti kana uda kuti ukunde muvengi dzidza kugamuchira defeat amen bhora ngarigohwe kwauri usati ndida kumbogohwesa chete ngarimbogohwa kwauri kauda kukunda muvengi bvuma kukundwa chero pakakava chero pakaita se imbobvuma kuti hai uri right chero uzoti nyaya yacho inonobonda kuti uri right apa muri right asi ndinombokutevera ndiri mumasuwe muri mberi hatifambei obvious kana zvinobondera achadzokoti kana zvamamba imati kudii shoko rako ringozopuruviwa kuti ndiri chokwadi amen aikona kuti hazviite imbomurega kwai vanokunda nokupupura kweshoko ravo chimwe chinoita kuti ukunde kukutya jiva rufu ndife ini ndakundwa amen mochotidetsa kuti handidi izvozvo ndozvati tikundikane nguva dzose vazhinji vanotya kufa ndokunota kuti vanhu vati kazvoda ndokurawa ndikavurawa ayo regedza kana zvichireva rufu ufe uchifira muna kristu amen bhozi ropa rajesu ndori nesimba rekugona kuti ukunde dai ndandenguva ndaverenga chapter 12 vhesi yandofarira ya Romans 12:21 achaverenga inoti kudini inotiwo usakundwa nezvakaipa asi ukunde zvakaipa nezvakanaka muupenyu hwanhasi tine machallenges akawanda usakundwa nezvakaipa asi ukunde zvakaipa nezvakanaka ukaziva muvengi hauna problem neupenyu ndoda kunamata newe manzera nhasi kuti mwari ndibetserei ndinoda kuti upenyu hwangu huzare neropa rajesu kristu nokuti ndoroga rinogona kukunda nekuti daita achiverenga bhuku raPita kwanzi iye achitukwa haana kutuka haana kuvhundutsira vanhu asi akaisa nyaya yake kuna mwari amen so ukaziva muvengi hauna problem ukapfekwa neropa rajesu unomira kudivi rokukunda panoda kunyarara unonyarara panoda kupindwa unoshandisa mhinduro nyoro unoda kunamata nini here manhero asi kumwari ndibetserei ropa rajesu rizare mukati meupenyu hwangu ndiumburuke muropa rajesu ndigone kukunda simba romuvengi ndigogona kuziva muvengi kauri munamato waunawo simuka manhero anhasi tinamata tose my own pastor uyai kunomberi kakona uye kunamata tadherezegwa nguva yakawanda nomuvengi tikasamuziva iye anoziva kuti kudika kwakanaka sei haachadzokeriko
isu hatisatambula kudenga twakutoendapo. Mwari ngatibatsire usiku wanhasi ropa raJesu rizare mukati muupenyu hwedu, tigone kumirisana nomuvengi. Bosi paina Peter zvinorai be sober and vigilant, bosi muvengi wenyu ari kuita seshumba iri kudzova, verse 8 pachapter 5. So tikasaziva muvengi tinoshandiswa nomuvengi, toenda kudivi rake. Asi tikaziva muvengi toenda kudivi raJesu, tosukwa neropa raJesu, zvivi zvedu zvonatswa, tomira kudivi revanoporeswa. Pamunonamata mufundisi wangu, pane vari mukati medu vari kuti Mwari ndibatsireiwo kuti ropa raJesu rive mandiri. Ndio roga rinogona kukunda hasha, madaka, kuvengana. Ndio roga rinogona kukunda zvese zvakaipa. So rinodikamwa muupenyu hwavanhu vakamira. Mundisanganisewo navanhu vakamira. Iyi nguva yenyu yekunamata mufundisi. Ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, Musiki, tinokutendai panguva dzamanheru ano. Toda kutendai neshoko ramaunza kwatiri panguva yakafanira. Ishe tenzi, mukati menyika matinogara, mukati meupenyu nemudzimuri, hamuna rugare nemhaka yemuvengi ari Satani. Asi toda kutenda kuti pamadekwane ano mamuburitsa pachena, Satani wanyadziswa. Dzimwe nguva tichiona naisu pachedu sevavengi, dzimwe nguva tichiona vemhuri sevavengi, tichiona vavakidzani saivo vavengi, dzimwe nguva tinoshanda navo kumabasa tichivaona sevavengi. Asi shoko renyu rauya kuzotiudza kuti nemuvengi mumwe chete ari Satani. Tibatsirei Ishe kuti kuburikidza nesimba reropa raJesu Kristu timukunde muvengi uyu, uye timuzive kuti ndiye hakuna umwe. Toda kutenda kuti chinangwa chemusangano uno kuita kuti tisamira kudivi remuvengi, asi timire kudivi renyu, tichikunda, tichirarama upenyu hwokufara. Varipo pamadekwane wano, Ishe, vararama upenyu hunosuwisa, hunorwadza, hunoshungurudza nemhaka yekuti vanga vasingazivi muvengi. Tinokumbira pamadekwane ano vadzikinurei kuburikidza neropa raJesu. Ishe tenzi, umwe munhu arare hope dzakanaka usiku hwanhasi achiti ndasunungurwa nemhaka yeshoko, ndasunungurwa nemhaka yaJesu. Pamunoitawo saizvozvo, rangarirai murandarume wenyu wamashandisa pausiku hwanhasi kuti mumurwire pahondo yaSatani yaasingamiri, asi tenzi vakunde kuburikidza neropa raJesu. Tatenda Ishe, tinonamatira kutiko mutipezve mukana muzuva ramangwana wekunzwa rimwe shoko, tichiramba tichiswedera pautsvene hwenyu. Takumbira tichipota nezita raIshe wedu Jesu Kristu. Amen.